Ogamuna Auya uya teti mauya teti mauya Auya uya teti mauya Dr. Magai simuke mutambire Dr. Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu simuke mutambire Baba Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu Jehovha samatenga vakatipa mtumwa baba vepairo vanobvuma kutumwa zonisunungura vanongotirwira kana pazoremba vanotimirira ene Dr. Magai muri very nice makatora upenyu hwangu mukaisa laiti iko zvino ndorarama ndiri paradhaisi munhu waMwari ndoda kukutendai simuke mutambire Dr. Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu simuke mutambire Baba Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu waona porofita ava vachisvika zvakanaka zvakutenga kuitika marizaus ako manifesta samatenga Mwari ndinotenda handisi kufamba nenzira dzakapenda asi mune zvakanaka zvangu ndinopinda nechiporofita tenge takalida kumberi tichienda simuke mutambire Dr. Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu simuke mutambire Baba Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu Jehovha samatenga vakatipa mtumwa baba vepairo vanobvuma kutumwa zotisunungura vanongotirwira kana pazorema vanotimirira saka Dr. Magai muri very nice vakatora upenyu hwangu mukaisa light iko zvino ndorarama ndiri paradhaisi munhu waMwari ndoda kukutendai simuke mutambire Dr. Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu simuke mutambire Dr. Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu Dr. Magai Dati teti mauya Imi teti mauya Teti mauya Dr. Magai simuke mutambire Dr. Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu simuke mutambire Baba Magai musodzi waMwari vakatumwa patiri ngativakudze isu ngativafarire tino vana vanotidawo isu Spidey.